1 2 1 2 1 2 test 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 1 2 test. Ya tinoziva kuti vakawanda vane maupdates avanoda kunzwa pano paUtindi TV. Tati timbobvunzana live, tati timbobvunzana tiri live, tati timbobvunzana tiri live. Aha. Mwari wakanaka wakomana unaika, unaika unaika vasikana unaika. Ndati Mwari wakanaka wakomana unaika, unaika unaika shuwa unaika. O Mwari wakanaka vasikana unaika, unaika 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 unaika. Ingotaura kuti uri kutiona uri kupi. Chingotaura kuti uri kutiona uri kupi. Chingotaura kuti uri kutiona uri kupi. Una Mwari wakanaka vasikana unaika, unaika unaika vasikana unaika. Mwari wakanaka vakomana. Ndanga ndichifonerwa navamushai, baba vaAida Mushai. Ndanga ndichitaura navo, so ndakamirira kuti tinge tinouya panapa. Ndakamirira vanhu panapa kuti ndisvikotaura update. Watching from Zambia, Gift Makina, welcome, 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 welcome my dear. Selina Miripiri, muriseiko, murisei. Tati timboonana zvenhasi, hamuna zvamuruda kunzwisisa here? Watching from Cape Town. Yo, God bless you, God bless you, God bless you. Tangokutendai nerutsigiro rwamunotipa pano paUtindi TV. Hatina zvakawanda. Pelagia Mkora, thank you very much, God bless you. Ndiripo. Handibvi pano ndisina kukunamatirai hazviti. Handibvi pano ndisina kukunamatirai hazvigoni. Handibvi pano ndisina kusiya prayer pano. Ndinenge ndaita chitadzo kuna Mwari. Handibvi pano ndisina kusiya prayer. Vanoziva kukosha kwemunamato vatoona nyasha dzaMwari ipapapa. Tinosi story how far. Okay, toda kuitaura panapa Pelagia. Nyaya Tino toda kuitaura panapa. Iri kufamba zvakanaka asi toda kuitaura. Toda kuitaura. Nyaya yaTino. Tinotenda. Okay, thank you for praying. Yes. Aiwa tinonamata. Hatimboregi, hatibvi tisina kuisa prayer, hatibvi tisina kuisa munamato. Izvozvo hazvigoni. Ko tinenge tichititaurirei pano? Tinotobva pano taisa munamato chete kuti zviite zvakanaka. Yo, munondikunda nekunaka imi, munondishamisa. Munondigonera. Mwari akuitirei zvakanaka, Mwari akukomborerei kwese kwamuri. Regai ndisanotaura zvangu yabvunzwa yaTino, yabvunzwa naPelagia. Right. Tinotenda. Handizivi nhai makagumira papi ndione kunyatsotsanangura, because ndinogona kurebesa ndakudzoka kumashure, kana kuti ndinogona kutangira kumberi imimi
musina kutombonzwa kumashure kwacho. Naye Pelagia, makagumira papi panhau yaTino? Patakapedzisira kutaura naye manje uno ndichiti mwanasikana wangu akunyemwerera. Makariona here vhidhiyo iroro? Makariona here vhidhiyo iroro pandakapedzisira kutaura naye ndichiti ari kunyemwerera mwanasikana wangu, muchamuziva here kuti ndiye Tino uya? Iroro mukandipindura kuti makariona here iroro, ndinobva ndaziva pekutangira. Ndiani kwari kufona iye naini? Dai ndaisa paflight mode. Halo, takasimba, muri sei? Aiwa, isusu takasimba kutosimba chaiko. Mutare. Ndofunga muri kufunga kuti muri kutaura namadzibaba wamakaona paTV, handiti? Apa mafona kuTV manje kuna Elder Kanjanda. Chiregai ndimbopedza zvandikuita ndikuasistai kuti musvike pavari. Pakanaka, thank you. Right, matishi apo anzi yes. Yeah, we watched the video. Right, saka kana makaona pandakataura naTino achiti ari kuenda mudare raChief Mutasa, Tino akazoenda kudare. Sorry, ndabva ndaisa paflight mode, pananga akundifonera. Tino akazoenda kudare kwaChief Mutasa Saturday yapfurai, but zvakandoitika ndezvekuti mai vemukomana wake havana kuuya, nemukomana wacho haana kuuya. Mukomana pakatumwa vanhu vakandotevera vanhu ivavo kuti vauye kudare raChief Mutasa. Kutaurika kwazvo zviri kunzi havana kuvaona. So Tino akazongoudzwa saka tiri pamwe chete. Saka Tino akazongoudzwa ndandakuverenga apa zvanyorwa naPelagia. Saka Tino akazongoudzwa naChief kuti iwewe zoita chidzoka kucourt undopiwa warrant of arrest, woiriendesa pakembi paodzi kuitira kuti mukomana wako asungwe, nekuti akuita zvekuzvidza dare. Saka vese vari kusvika tinokugamuchirai, Mwari akuitire zvakanaka. So Tino izvezvizvi akazondifonera achiti Elder, ndozvataurwa naChief, ndaakufanira kudzoka kucourt. Ndadzoka kucourt ndondoita kuti ndipiwe warrant of arrest kuitira kuti mukomana wayo asungwe nekuda kwenyaya yemaintenance. Aane bhiri rinenge riri kuma over 1,500 US. Saka Tino akandiudza achiti izvozvizvi handisina mari, ndine $4 muhomwe, ndiyo mari yandinayo. Saka ndakumbodzoka kumarondera, ndimbodzoka kubasa kwangu kwanda ndichingokiya ndiri, ndimboreiza mari yekuitira kuti ndizoona kudzoka zvakare kucourt. Saka ndomamirira akaita nyaya yaTino. Haana mari yekukurumidza kumhanyisa zvinhu zvake, haana mari yekukurumidza. Pese pamunoona ndichitaura naye paya ndine ndatoita wekukwidza kuuya nekuzodzoka. Ndinotomubhadharira kuti akwire auye timbotaura, timbokurukura tichidaro. So izvozvizvi mari haana, chamisa zvinhu zvake kuitira kuti zviite kakudhileya inhau yemari. Asi nyaya yake yakajeka mwanasikana zvekuti akangowana mari as soon as yesterday anobva atongoenda kucourt, civil court. Okay, saka anobva atongoenda kucourt. Sorry, ndiye ndichiti ndichitaura ndichiverenga zvekuitika apa. Tanzwisisa here panyaya yaTino? Yabvunzwa naPelagia, ende zvinoratidza futi kuti mhiripiri anga akaiteererawo futi. Ndiani mumwe anga akaiteerera vakati one day. So tainzwisisa here? Kana tainzwisisa kungoti hongu kuri right, tanzwisisa. Kana paine zvamunoda futi kuti zviwedzere kujeka, makasununguka kubvunza.
makasununguka kubvunza kuti tizvijekese. But kwamuri kuri sei hama dzangu? Kwamuri kuri sei? Kwamuri kuri sei? Kwamuri kuri sei hama dzangu? Kuri sei? Kwamuri kuri sei? Ndaona vamwe vataura kuti vari kuCape Town. Iri sei kuCape Town nhasi? Vamwe vari kuZambia. Kuri sei kuZambia? Kuri sei nhasi kuCape Town? Kuri sei? Kuri sei? Kuri sei? Kuri sei? Kuri sei? Handichigwa. As a mother we call the witch elder. I said. Zvagara Satani anoshandisa vanhu nenzira dzakasiyana siyana. Mumwe munhu anenge asikatoroyi zvekubuda. Asi uroyi hune malevels. Ukaona une kapfungwa kekushuvira munhu zvakashata, watokwana mudepartment racho revaroyi. Kuroya hakunetsi. Kuroya hakutombonetsi. Ende vamwe vanhu tine dambudziko rekunongedzera muroyi, abatwa asina kupfeka, adonha azoita sei and so forth, but tine varoyi vakawanda vari kuroya. Munoziva here kuti mifungo yedu yatinofunga ine volume yakakura munyika yemweya. Ine volume yakakura munyika yemweya. So ukafunga zviri bad zvinozika zvichitotaurika munyika yemweya. That's why muchiona kuti Bible kuna Romans chapter 12 rinoti izvo tisaenzaniswa nevenyika ino asi tishandurwe murangariro wedu uchivandudzwa kuti tiidze tizive kuda kwaMwari kwakanaka. Zvinobvira pamafungiro angu. Zvakare mubrain imomo ndonhandare kana kuti battlefield yandinorwira naSatani. Imomo ndo mune Yesu. Ndikarova Satani mubrain nemaresults angu anobuda ava positive. Asi akandirova ndinobudisa negative results. Hello. Wake up, elder. Umwe angoti elder please. Saka muchiona kuti zvakakosha kungogaidha mufungo wako. Zvakakosha kungogaidha mafungiro ako kuitira kuti zvaunobuditsa. Pane mumwe munhu akambotidzidzisa achidrowa rinenge zikatuniso rarine zimusoro ziguru, ndobva aisa mazidziso akakura ari around, ndobva aisa mazinzeve akakura akatiza musoro kudai, ndobva aisa mhino dzakati kurei, ndobva azoya kuisa kamuromo kadiki diki. Zvikanzi izvi ndo zvinofanira kuita munhu, especially muKristu, ngaave nemazinzeve onzwa stereki zviri kutaurika nezviri kuitika, ova nemazidziso oona stereki, ova nemhino dzake dzinomufemera mweya wakanaka, asi ngaachiita kamuromo kadiki kuitira kuti anonzwa, anoona, asi anononoka kutaura. Nokuti mukutaura kuzhinji ndo mune kurasikawo kuzhinji. Saka ukanzwa zvakanyanya asi uchinonoka kutaura, zvinokubatsira kuti paunozotaura unobudisa wisdom. Saka problem yakandoitikawo pana mama vedu vaya, vanongoti chavafunga vanoita, chavafunga vanoita, asi kana vakasvika pavanhu vanopretenda. Maybe message here. Okay. If you see yourself as a mother-in-law, father-in-law,
grandmother or grandfather hating your daughter-in-law or son-in-law, you are using your child in a bad way. How are you, elder? Thank you very much. Ini ndiri right. Tinotenda zvikuru nemashoko enyu amataura panapa. Tinotenda zvikuru nemasoko enyu amatitaurira pano, amatinyorera panapa. Elder, the story of suicide bomber from the Wales, didn't they arrest him today? Ndamboinzwa iri nyaya iyi vakomana kana pamwe pacho tinogona kunga tisina kutodzinzwa the story of the suicide bomb. Ndeiti ndambenge nditori offline zvakanyanya, kana iri yanhasi very sorry, ndogona kunga ndisina kutoiona. Ndine urombo zvikuru ipo papo, mondiregererawo. Ndambonga nditori offline ndiri kuita zvekungotora mavideos chete. Saka ipapapo ndinogona kunga ndatorasikirwawo imwe yandatosangana nayo nhasi. Imwe yandatosanganawo nayo nhasi panapa. Mirai ndiverenge nyaya iyoyi. Mirai ndikuverengere nyaya iyoyi. Yaitika muAdha. Mirai ndikutarisirei mani. Ngazvikurumidze zvapo. Yemumwe munhu akarohwa nedombo nematsotsi. Naiwediwe, matsotsi aya. Munhu anongoda zvinhu zvaasina kushanda. Ndinokurumidza kuiwana here. Jesu. Mirai ndinoiwana hangu, ndinoiwana. Ya. Regai ndiiverenge panapa. Yaitikira kwaOdzi usiku hwatichangopfuura ihwohwo. Mutori wenhau dzeCaribbean kuAdha Transao vaHerbert Kasava vatipa nhau dzinonzwisa tsitsi dzemurume abva kupondwa pabridge reOdzi River. Muri kuziva bridge iri? Ndine macases akawanda andakabudisa panapa evanhu vaionekwa vakafa vari munjanji. Tichibva kuOdzi tichikrosa kunonzi kuAdha pane bridge rechitima riripo papo, saka vanhu vane tsika yekugarira vanhu ipo papo. Saka munhu akafa vanongozokanda munjanji, imi mongoti munhu akatsikwa nechitima. Murume uyu anogara kuAdha Transao paimba hombe iri mugomo reAdha. Murume uyu aiti iye, ndaita sekunge ndapesana nevanhu ava ndokubva vanditendeukira ndokunditema kugotsi uye vamutorera $27 nechikwama. Vagari vemuAdha kusanganisira baba Gari nemhuri yavo pamwe nemutori wenhau Herbert Kasava vaedza kutsvaga matsotsi aya asi havana kuvabata. Mabhinya, munjanji nematsotsi zvinhu zvashupa munzvimbo ino yeOdzi. Sinzi tiri kurasikirwa nehama dzakawanda munjanji nemumabridge. Mutori wenhau ati vanhu vaibva kundoona bhora kumabhawa vati tasangana nevarume ava asi tafungira kuti ndikuita zvekuverenga pafoni kasaka tsara wacho unenge watoperawo futi baba. Tafungira kuti vanenge mabhinya asi vainge vachienda kuOdzi location. Ndeimwewo yandasangana nayo. Ndingodzisanganisa kana nyaya dzacho, tingoti tichingopanana maupdates, vanobvunza mibvunzo yavo tichipindura
maupdates atei tinatwo tichingokanda-kandawo ipapapa. So izvi zviri kuitikira muadha Transau. Ndadaro nekuti ndine nyaya dzandakabudisa dzakawanda dzevakoma vamwe vakatofa munjanji imomo, vachipondwa ndobva varaswa munjanji imomo, zvongozonzi atsikwa nechitima. Hanzi chiko panapa. Evo zvakaoma zviro zvacho. Saka ndomamirira zvakaita hama dzangu we, ndiri kufunga kuti ndiri kuda kukurumidza kubva panapa zvangu manje. So handina nguva yakawanda ndiri panapa, asi handibvi ndisina kukunamatirai, handibvi ndisina kunamata. Ndinenge ndaita chivi chikuru. Ndati ndakafonerwa navamushai, baba vaAida Mushai, uya wekurova mwana zvakaomarara, zvikanzi mukaona maitembi nababa atembi munoramba izvozvi. Kuwirirana kwacho kwavava kuita hanzi kunozadza mukombe. Kwanzi vava kuwirirana zvakanyanya, maitembi nababa atembi. Ndikati uyu ndiye Mwari uyu. Zvinoreva kuti hatina kupedzera nguva yedu, hatina kupedza nguva yedu kana kuti kurovera miseve pamakunguo, njiva dzichazouya. Ati zvakanaka izvi, ndichada kutombondovaona vari tu, kudaro timbokurukura tichibuda zvedu paTV navo tichionesana kuti zvakadii. Right. Ndeimwe nyaya dzatakabata panapa, vari kunzi vava kunzwa zviri nani. Ndiri kuita ndichitsvaga pekuverenga panapa. Deuteronomy chapter 28. Zvino kana uchiteerera zvakanaka inzwi raJehovha Mwari wako nokuchenjera kuita mirayiro yake yose yandinokurayira nhasi, Jehovha Mwari wako uchakukurisa kupfuura ndudzi dzose dziri panyika. Jehovha Mwari wako uchakukurisa kupfuura ndudzi dzose. Ndinoenda ndinondovaona maitembi nababa atembi, ndinondovaona, handirengi. But you know what? Baba mandifungidzisa chimwe chinhu. Pandakabudisa imwe episode ndichitaura namaitembi, paya pavaikomplena so vachitaura kuti murume wacho ari kushungurudza, ari kunditi wane chirwere, zvakawanda. So kana muchimucherechedza iyoyo nyaya iyoyo, ndichingobva ikoko, ini ndakavaonera kumba kwavo, but ndofunga munhu akaita blanda ndimaitembi, nokuti maitembi vakataura kuti elda vauya, ndikavaona kwavaiita ndini kuchikoro chekunyamuchese kwavaiita community service kwauya. Ini handopazivi pachikoro pacho. Saka ndakazozwa baba atembi dzavo ndifona zvikazi maakuita zvekudanana nemudzimai wangu ka. Maakuita zvekudanana nemudzimai wangu. Mara zvazobva papi futi izvi? Ndikati indawa, ndikazi haiwa, ndozviri kutoitika izvozvo. So ini ndakuitawo zvandinoita. Mukasangana nezvamunosangana nazvo, hameno zvenyu, bhozi chandoziva ndechoti maakudanana nemudzimai wangu. Ndikati sei wadaro iwe? Hana undipa zvinobatika zvinozadza mukombe.
ibva ndangoziva hangu kuti ukasvika pane vanhu vari kurwa uchibata dziyo, bata zvakanaka, nekuti ukaita zvekutamba unozara ropa. Saka ndakaziva kuti aiwa inhau yekurwa kuri kuita vanhu. Kazhinji kana vanhu vachirambana, usatora saidi. Izvezvi zvavese izvezvi kutaura kuno, dai takada kutora saidi. Zvino isusu taingovenga nyaya, tatisingatori saidi. Taingovenga nyaya, pari wrong pari wrong. Ende pari wrong tinotopataura. Ende ndofunga vakawanda vakakomplaina pamusoro paAida nemarovera akaita mwana aya, vakawanda vakakomplaina. Ini ndikatozovhika miseve yacho, imwe yacho ikapedzisira yaguye pandiri. Saka kuvhika kwandakaita nekuti murume anga akusaidi rimwe chete nevanhu vari against Aida. Ini ndobva ndaona kuti hanzvadzi yangu iyi yaomeserwa izvi. Ndopamunozonzwa kuti munhu azvisungirira apa. Ndopamunozonzwa. Saka ndakamira naye ndikamuoffer counseling, even nemurume wacho vese ndaivabatsira. Ndikatombopfuura ndichibva pamba pababa wacho ndikapfuura nepashopu pacho, murume wacho akandidaidza ndakutodzoka elder, ndobva anditengera drink. Saka ndakaramba ndakatsika giya rangu iroro ndichida kuti ndoda kukansela vanhu ava, nokuti marriage yacho yanga yamira negumbo 1 kunge hova kudai. Wanga wauti ukavhara madziso so mberi kwavo waingoona kuine rima kuti handifungi kuti vanhu ava vachagarisana ava, handifungi. So saka takazama nepose patinogona napo tichinamata, tichiita macounseling, tichidini. Saka uyu semunhu ndakufunga kuti semunhu akanga atosviba moyo, nokuti murume uyu akanga, kana muchikucherechedza paakataura naTete Tilda, pane paakabvunzwa kunzi ndiri kuverenga komendi iyi. Atanga kuti kikikiki zvikanzi you are not full of blood, elder, you will be killed now. And God does not like people who divorce when they are married. It does not please God. Yeah. Amunyepo murutaura chokwadi. Ndanda kumboverenga comment. Saka ndichazivi manje ndanda papiko. Saka pandakaramba ndichimira nemudzimai wake, iye semunhu anga akagumbukira mudzimai wake, akaofunga kuti pamwe ndakutotora advantage yesituation yaari. Izvo aiwa kana isusu tisu vaiva kuti nyange mukatimisa patawa iro modaidza madzimai ese ari munyika muno, mwavabvunza kuti pane makamboapurochwawo nababa ava here, munoshaya nyange umwe kunze kwamai pano, mai Kanjanda chete. Izvozvo tinotozvitaura takasimba nekuti Mwari wakandigonesa. Saka ndakatosiyana nevamwe vanhu, ende kunyika zviri, ndakaona kuti kunyika zviri normal kutozwa kuti baba vemhuri, baba vemusha vanotomboita magirlfriends, vanotomboita machichi, but kubvira ndisati ndakunamata, kubvira ndichiri chidhakwa, ndaingoita zvekunwa doro chete, doro rangu iroro ndapedza ndongozvidhakwira. Saka zvakaurukirwa zvakadaro mwandiri naMwari. Saka akatora, chimbodedzai mwana wenyu uyo ndiri palive. Saka akafunga kuti ndakutora chiadvantage, ndobva azondifonera zvikanzi elder, manzwa here? Mboyai mutore mwana, ari kudisturba zvandiri kuita panapa. Zvikanzi maakudanana nemudzimai wangu. Ndikati indawa, chibudisa zvezvinoratidza kuti zvakadai zvakadai.
ndakasimba Molini Mutanga ndakasimba. Saka ndakaona kuti ndichimupindura kana kuti ndimuti deformation of character, kana ndiende naye nenyaya yake mberi, ndikati no, vanhu ava vari muconfusion, vari kunetsana, vanotoda kubatsirwa. So ndakaramba ndakatsika giya rekuda kudini, ndakaramba ndakatsika giya rekuda kubatsirwa, chibva ndatombovhura gepi. Saka ndavhura gepi, zvakatanga kunaka zvega, bijana zvichinaka zvega, bijana kusvika ndafonerwa navamushayi, zvikanzi vanhu vaya vafuwirirana, vatsika nditsikewo, dzahangaiwa dzemudenga dzinobhururuka. Ndikati ayazve, Jesu wakanaka, wakanaka, Jesu wakanaka. Ndikati ndozvataida chete izvozvo, ndozvatati chingotsvaga, hapana chimwe chatatiida. Hama dzangu, pamwe pacho pamunoona tichiita zvatinoita paya tiri kutozama kuda kuona kuti tabatanidza here vanhu, kuti hatingonakirwi kana kungoti kwanzi tabudisa content, tazonyeperana, tazoblinga, tazodai, hazvina zvazvinotipa. Tinofanira kuziva kuti nyange iri social media, but vanhu vatiri kudhila navo vanhu vaMwari, vanhu vanodiwa naMwari, ende tinozoda mubayiro kuna Mwari. Unopfuura kuti ndabudisa content ndazowana mari, hazvina. Munhu akabatsirika, dai maiziva chinhu chakakosha kuna Mwari, munhu. Mwari anokoshesa munhu wedu Mwari anokoshesa munhu. Ndoda kumbokupruvirai. Pane zvinhu zvakawanda zvinoratidza kuti Mwari anokoshesa munhu. Chekutanga pane zvandichangobata zviviri zvitatu, ndechekuti Mwari akasika denga nenyika, anditi nezvese zviri mukati mwazvo, achingotaura kuti chakati ngachivepo, chakati ngachivepo, chakati ngachivepo, ngakuve nechakati, ngakuve nechakati. Paingotaura nemuromo wake, izvozvo zvaibva zvatoita. But now pakuzosikwa kwemunhu, Mwari akabva angochinja strategy nemushandiro waaita. Ndo paunonzwa akudaidzira meeting. Okay, ndiri kukupindurai nyaya yamela yamabvunza, ndiri kukupindurai. Ndo pamunonzwa akudaidzira meeting achiti chiuyai, murikuona, Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene, inonzi Trinity of God, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Kwakudaidzira meeting kuziva kuti chatakuda kuita panapa chakakosha. Achingoziba ngakuve nemunhu, chinhu chakasikwa chine mufananidzo waMwari, uyai tiite munhu akafanana nesu, ngaave nesimba pamusoro pezvinhu zvese zvatasika zviri panyika. Kukosha uko, handiti? Satani paanouya akamiririrwa nenyoka mubindu reEdeni achifurira Adhamu, vanhu vakatadza vakabva pana Mwari. Mwari akuda kudzoreredza munhu kuti adzoke pamunhu, adzoke pana Mwari. Panotofiwa nekuti panga pakudiwa ropa, hakuna chinhu chine value kudai seropa. Kunyangwe mari, kunyangwe chii, pakudiwa, pakatodeurwa ropa. Mwanakomana waMwari kubva uko kuya kuzofa kuitira munhu. So munhu ari pamwoyo waMwari, that's why muchiona Jesu achiuya kuzozvipa kufa nekuda kwemunhu. Saka uchida kufadza Mwari, ida munhu. Uchida kufadza Mwari, gonera munhu. Uchida kufadza Mwari, shumira munhu. Ndosaka Jesu achitaura kuti anoda kuva vakuru muushe hwekudenga ngavave sevana, vashumire pavadiki. Ndaakupindura nhau yamela yataurwa, yabvunzwa panapa. Elder, what happened to Mela's case? Nyaya yamela ichiri pamakasiya iri. Nyaya yamela ichiri pamakangosiya iri. Pekuti Chief Marange vakaadvaisa hama dzamela
kuti kana musina kuuraya munhu munonetsekere, garai kumba kwenyu. Ava vane mwana wavo wakashayika vachatora matanho ekuti vavige mwana wavo. Ava vane mwana wakashayika vakabva vagarawo, saka vese vakagara kutaura kuno mwana uri mumochari. Amen. Nokuti haazovigwi here zvekupiswa kana kuraswa nemabhanditi, nekuti hakusisina ari kumira panyaya yamhela. Ndauda kubva panapa, hama dzangu. So zvandakuita ndezvekuti ndakukunamatirai kwese kwamuri kuti ndione kubva panapa. Mwari werugare akuwanirei nyasha. Vese vari kurwara, poreswai naMwari. Ndati kana uchirwara, hapasi kudiwa mvura yemumango, hapasi kudiwa munyu apa, hapasi kudiwa mashizha, pari kudiwa zita raJesu. Philippians chapter 2 from verse 9 to 11 inoti Mwari wakamukudza zvikuru akamupa zita rinopfuura mazita ose, kuti muzita raJesu Kristu mabvi ose apfugame. Akazviita kakawanda Jesu Kristu achingotaura kuti simuka ufambe, poreswa. Apedza aine soko raaizotaura kuti kutenda kwako kwakuporesa. Saka vari kurwara vese, poreswai nekutenda kwenyu. Kutendei, kutenda muzita raJesu, noti kutenda kuna Elda Kanjanda. Nezita raJesu, gamuchira zvandiri kutaura izvi, upore. Vane masituations ari kurwisana navo, mumamereji, ndakutaura ropa raJesu, ndakutaura ropa raJesu, ndakutaura ropa raJesu. Maziso ayo ari kurwadza ayo ngaabatwe izvozvi nemutumwa. Ropa raJesu Kristu, ropa raJesu. Musoro uri kutema uyu izvezvi ngaumasejwe nemedical team yedenga. Ropa ritange tsinga dzinofambisa ropa dzisinyatse kufambisa zvakanaka. Mazino ayo ari kurwadza ayo ngaapore right now in the name of Jesus. Nzeve yakuita seinonzwira kure iyo ngaitange kuvhurika right now in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Confusion, stress iyo, depression iyo, madziso ari kuona madzengeri, musana uyu, mudumbu umo taisa ropa raJesu Kristu. Mudumbu umo taisa piritsi reropa raJesu. Be healed right now, be healed right now, be healed right now. Mwana ari kuita misikazwa uyu ari kutadza kudzoreka. Pane anogona kumudzora anonzi Jesu. Tataura zita raJesu, tatumira moto waMwari. Tataura zita raJesu, tatumira moto waMwari. Hamuna kugara zvakanaka, kuna rugare kumba kwenyu, but tauyisa rugare. Shalela basiya ndokosanga murapepena vangaya muruna, shingwela muruna ramasande, rihetele bokosanga, mapepena vangaya kusuku yavanjaka hato. Mudumbu ngamporeo, mudumbu ngamporeo, mudumbu ngamporeo, mudumbu ngamporeo. Right now, right now, right now, right now. Izvezvi ndichinamata izvezvi, nyora pari kurwadza. Ndichinamata izvezvi, chingonyora pari kurwadza. Chingonyora pari kurwadza, nokuti ndakutopedza. Chingonyora chete pari kurwadza ipapo panyore. Kana problem iyoyo chingoinyora. Chingoinyora nokuti ndasarirwa ndofunga 3 minutes. Nezita raJesu, musoro iwoyo taubata neropa raJesu. Taunyika muropa raJesu Kristu. Taunyika muropa raJesu. Mebo chiporeswa musoro uyu. Pora nezita raJesu Kristu. Pora nezita raJesu Kristu. Pora nezita raJesu Kristu. Poreswa nezita raJesu Kristu. Murena masando yavangaya, shangwela vakaya. Vari kurota vachidyiswa nyama. Vari kurota vachirara nevarume kana vakadzi usiku. My spiritual husbands, my spiritual wife, my spiritual wife. Right now, right now, right now, right now. Aha, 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 aha. Ngawane chekuita mwana uyu. Ngawane chekuita mwana uyu. Chinobva kuna Jesu. Ngawane chekuita mwana iyeye. Ngawane chekuita. Dai zvaibvira mwaisa zita rake mani. Timupe basa panapa.
dai zvaibvira mwaisa zita rake timupe basa panapa. Mwari anopa vanhu mabasa. Munoda chishamiso here? Isai zita rake apa, isai zita rake apa muchitenda. Timutambidze basa right now. Toda kumutambidza basa, timutambidze basa, timutambidze basa. Tabona handere moshika rika lebo kosanga murena rite peya vangaya shalembela butsuku ya mapepe na kusuku ya mangahando. Nesita ra Jesu, nesita ra Jesu, nesita ra Jesu. Ashili, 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 Ashili. Uyanzani Roxanne, ndiri kupronounce chaizvo here. Nesita ra Jesu, nesita ra Jesu, nesita ra Jesu, nesita ra Jesu, nesita ra Jesu. Tora basa rako, tora basa rako, tora basa rako, tora basa rako. Vasina utano gamushirai utano, vasina mufaro gamushirai mufaro, vasina mabasa gamushirai mabasa, vasina vana gamushirai vana, vasina dzimba hedzo nesita ra Jesu. Zvinobva kuna Mwari, zvinouya nekutenda. Hama dzangu, zvinouya nekutenda, zvinouya nekutenda. Tanamata muzita raBaba, reMwanakomana neMweya Mutsvene, muzita raJesu Kristu, amen. Ndakukusirai umwe mushonga, and some are doing manual labor, but it's not coming out. It's called pride. Yabo sikena nesita ra Jesu, nesita ra Jesu. Izwa, ndakukusirai chimwe chinhu chakakosha asi vanhu tinochitora sedambe. Ngatimwei mvura, ngatimwei mvura yakawanda, ngatimwei mvura yakawanda, ngatimwei mvura, mvura yatakasipiwa naMwari. Ngatimwei. Haumwi kuti unongosipa mvura yako cheta gare wosipa, ukapfura nepairi ukapinda mupasipa, asi woita make sure kuti wapedzawo 2 liter or more per day, 2 liter or more. Ukaona uri kutorwara zviri serious, uri kutorwara zviri serious, eni chirwere chauri kurwara, chimbotora 2 liter worara nayo mumba. Usati warara imwa 2 makapu anobva mu2 liter iyoyo. Paunomuka uchienda korasa mvura, imwa imwe kusvikira yapera usiku. Ukazviita kairi kana usiku 1 chaiwo, unondifonera, unondifonera iwe wakuti mwaita basa, mwaita basa. Warapwa, unenge warapwa nemvura. Nemvura. Musanyanya kushupika ba, ngatinwe mvura yakawanda. Zvinhu zvacho ngatinwe mvura yakawanda. So izvi ndiri kutaura zvinhu zvinongobatsira naturally, zvingori physical, zvinongobatsira, but zviri spiritual ngatinamatei, ngativerenge soko raMwari, ngatinamate soko raMwari, ngaripinde mwatiri, tirishandise, ribude patinenge takunamata paya, tichirimainda Mwari zvaakanyora. Izvo ndokuti soko raMwari rishande. Mumwe anoshamisika kuti soko raMwari rinoshanda sei? Soko raMwari rinoshanda pakuti iwewe uri kurishandisa. Warishandisa pamwe pacho uri kuritaura futi uri muprayer, uchiritaura waremekedza Mwari. Ende waremekedza Mwari, wamurimainda pane zvinhu zvake zvaakanyora, nekuti iye anoti muranda kusoko rake. Saka kana akatiipa inemi muchapiwa, wopractice izvozvo uchipa, uchinamata, uchitsanya, uchiita sei, unongowana zvakutoita, unongowana inini panapa hatina mwana anokweshwa nhova pamusha wangu pano. Tinongokura kunga tumakudo, tinongoudza Mwari chete. Vanoyamwiswa zvakasimba, zvinodzidziswa nana mazvikokota kuchipatara zviya. Isusu vanhu vakuru tinomwa mvura yakawanda. Saka zvirwere zvacho zvinotambira nechekure, uye tinonamata, ende tine mazuva ekuzvinyima zvekudya, kutsanya kutonamata, uye tinoti tikawana mari yedu tinosheyawo naMwari. Hatiti tikaenda kuchechi tosvika kuine panonidha kuti apa panoda mari, apanoda mari, ndongodzoka kumba nemari yangu, ndinombosiya imwe ikoko ichishandawo mubasa raMwari, kuti Mwari aramba achindirangarira. Zvichidaro tichitofamba, asi tiri kuona kubata kwaMwari, tiri kuona ruoko rwaMwari, tine matestimony hope, ekuti kutoatanga izvozvizvi
tinoswera torara tichitaura zvatiri kuitirwa naMwari. Saka kwenguva dzinodzi hama dzangu, regai ndingokuti tambotandara, tamboonana, Mwari akuitirei zvakanaka, tosanganazve muzvikamu zvinotevera. Babai, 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 babai. Tinokudai mwese, tinokudai mwese. Babai. Ndaumboenda kuFacebook, ndaumbojambira kuFacebook, ndosaka ndakurumidza kubva panapa. Babai, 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 babai. Ndauda kumboenda kuFacebook. Babai, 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 babai. Aha. Bye-bye, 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 bye-bye. Thank you. God bless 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 you all.